Mapictures ari kutenderera ema-dying moments, ema-last moments aiwa athe Zimbabwean comedian aiwa Maraba ari kusirisa. Vakomana muzvipatara umu atova ma-death traps. Noda kwokuti munhu akangozikana kunzi kana ane illness yake kana any pain angoenda kuchipatara, people now havasina confidence dzokuti angadzoka ari mupenyu. Sanapinda mashoko anosiririsa panapa tichiona kuti aiwa people they are mourning aiwa our comedian Maraba. Not more subscribe or like on the bell kuti chipinda panapa bzimbai munobuda nhau dzosirisa since popular comedian Charles Mapalume, widely known by his stage name Maraba, has died. The beloved entertainer passed away on Saturday in Harare, leaving fans across Zimbabwe and beyond in mourning. The news was confirmed by fellow entertainer DJ Shugeta, who shared a heartfelt tribute on social media. We are heartbroken to announce the passing of our beloved brother and friend Charles Mapalume, who was also known as Maraba. He passed away this morning at Harare Hospital, Fly High King, he wrote. Maraba rose to fame with his natural comedic flair, captivating audiences through street theater skits and television appearances. He was best known for his performance alongside other local comedy legends, and he had a unique ability to blend humor with the real life stories, which endeared him to many. Ndo mashoko anobuda panapa atiri kuona kuti aiwa mashoko anosiririsa vanhu. Panapa wakanyasa kuona kuti mapictures amuri kuona video aiwa aMaraba ari muchipatara akarara on a bed, inyatsoratidza kuti comfort hapana, even a single pillow hapana zvapo. Environment inokuudza kuti ukaona environment iri surrounding munhu iri very poor, how about the service which have been provided? Mapiritsi takaona even panaudzana pinjisi aiwa dzirinyatso ndo dziri kutokonzera kuti vana Bomushogeza vauye panapa. Even in this video Bomushogeza akatoti aiwa nhau yapinjisi yakamurwadza nokuda kwokuti akashayiwa single pain killer. They forced kuti aiwa endai motenga kumafamasi muno matina, but muchipatara chikuru chemunyika chava ne45 years. Todzai mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.